Light up the camera. The camera is lit. Mumask mali chimimba munogara nji muri kubuda tsvimbo inoyera tomimbi toravhari ndikabatwa kainini ikatorwa ikatorerwa $5 saka it must be protected. Hapana, oyo aurambe edorozvimba tutenda mukoma Dutch nekuchitungwiza vari kuManchester ndo vatitengera wawaini totenda na honorable wabwawinza mamask nesanitizer kuti timwe hwawa takasanitizer saka mukoma Dutch wekuchi UK. Thumbs up. ndinodira zvine msindo maningi handina kuikwiya This is wonderful. ramba makadaro nekuti dai zvaikwanisapama because nditatora rasara enda hamurambe Simba. Mkoma muri kweli. Ada urase, ada urwa skit figure ni gasoline. No, una intercooler. Iyasa marura ini nozi Udangomwa brongo kudaro. emelula. amarura galina Ayi inozi emelula. Wezi, akatobiba iseri kwekuti. Ndekunyeba iyi. Kanzimba. Ndekunyeba. Saka bo. Ayoka. Boy. Anotengwa na honorable, atengwa na Dutch. Ende mangwari momumba. Cheers. Cheers. Dutch. Ramba wakadaro mwana wa mai. Mwari Abagona kutubanda alongside vale. Vale sebada. Nocha. Akadi kupushwa push. Yeah, akadi kupushwa. He's got friends. Love as well. Ndo ma friends enyera dara. Friends of friends. Ngoma ndo ma friends enyera. Vachoma. Uzati mazibabazi anozara wo. Wezi kudandizo kwanjini kudanza daduro bunduru kwanjini kudanza. Iwe. Vanguda vanita mawambi hapa. Nimero kopita
Mabemba tosiya. Vanozotiza. Uite mangureni. Aiwa bu. Mangureni ya uite. Yesa.